Mr. Kulendi. Kuriseko naichi baba. Pakaitwa nyaya dzacho mahwani. Mwana wamai, it was 2023. So takafonerwa, patashedzewa. Zvanzano uyai kuno pane imwe province iri muno muZimbabwe. So takasvika nopataintroduciwa nopatapedza. Kanzi no, program yatakudanirai panapa inonzi it's an affiliate yeMazion and Mapostora for Economic and Development. Saka tabva tapuwa maposts ekuva madistrict members. Saka tapuwa maposts ekuva madistrict member takabva tanzi chifambai muchiparidza muchiti muchidai. So takabvunza ipapo tikati right, zvinhu zvatiri kuita izvi zvine chii mukati. Kanzi no, mari munopiwa 1, 2 tichakupai mota yekufambisa then allowances. But to tell you the truth, mwana wamai, tikafamba hakuna kana. So I backdated pamunotaura nyaya yekuti mayouth anofana kuempower. Isusu tiri mayouth takafamba mwana wamai, tichinzi titoshandisai mari dzenyu, toshandisa mari dzedu, hapana kana chakauya. Taigona kutospendawo. District rakakura, madistrict atakafamba takatanga tiri padistrict ine 2 maconstituency 2 mamp. Tikapromota tikanzi chifambirai madistrict 2 anga ane 5 mamp. Ndobva tanzi no, chibva ipapo maakuenda pa4, bakubata 4 madistrict. Tikabata 4 madistrict anga ane more than 10 to 12 mamps. But still now mwana wamai, tinongonzi next week munaimo toda kupai mari dzekutendai, obva watonza dirty post to unknown. Saka zvinhu zviri kurwadza mwana wamai, kuti vanhu vasina chavanenge vaita munyika ndo vanowana chavanowana. Vanhu vasina, vanenge vakashanda havana kana chavanenge vachipiwa. As for now takanyeperwa nzi tokupai mastand. But if I tell you the truth, no a piece of rural land yekuti ukwanise kubuilda kuti mastructure tedu. But takafamba tikashanda, mhuri dzaitotishuwawo, kuti vadzimai vedu vaitoshuwa kutoti vanhu tovaona sei. Taisaoneka mwana wamai, tine zvakawanda zvatinazvo zvokuti tikakusendera maaudio ataifamba tichiparidza, pamwe pacho tichitosungwa nepolisi, pamwe pacho tichisungiswa nevanhu vakanga vasingadiwo kunzwa that information yekuti ZANU-PF. But we sacrifice, tikashanda tikaita zvichi tisingagari pamba, tichiponerwa nemhuri muchaiti kuti hatina mari yekuti tuye kudistrict kwatainda, tatova kudistrict rekwakati. So hatina mari yekuti tidzokese, sofa tangomira. Vanhu veikoko vaitosodonetawo, vototipawo mari, vototipawo mari dzechikafu. Still now we are burial, hatina kana chinhu. And hatipofungidzi kuti tinorangarira. Saka zvinhu zvinorwadza mwana wamai kuti nyika yedu iyi. So ndinotenda hangu nema-updates ako nechikwadi chese chaunongo uchibudisa pamwe pacho muchitivhurawo muchitionesa. So that's the pain. Tiri kurwadziwa, takafamba zvokuti tokafamba zvokufamba zvokudai havo vakanga vagara vasina kungotitaurira kuti ndo mamiriro azvakaita, hataimbosvika pakufunga zvese izvozvo. But isusu chiri kutirwadza nechekuti vakatinyepera. Saka mwana wamai, ndo situation yatiri, hatizive kuti nyika yedu iyi tiri kuenda kupi, kana kuchafamba sei, kana kuchaita sei. So ndo mamiriro azvakaita. Ameno anything can help me, kana pane choda kuti chidii, kana muchida kuti maaudios ezvatakafamba tichiita and the like, we can post you togona kupai. But